Shatanga Punza mawindi kwa mshika shika Representing DJ Mavedi Ana lapu Bisha ndino mugira ende munu wekuti Andifenda kachira Asiana Nana ningi Iwa ndiwo banokuma wakubira Chizwa 1. Akazire feki 2. Ashandise laki 3. Munu wacha hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki 1. Akazire feki 2. Ashandise laki 3. Munu wacha hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki Chimanya umuone winefoni irisiki 2017 ati atori michiki Zvino zvake zvakachena kunge zvawachwa nechiki Ipapo kwete zvekunzi 1 week Anotengesa zvese nekugadzira mafoni Zvaanoita vakawanda vazvigoni Kana uchifunga kuti hachisi chokwadi Manya pasengesa 3 umuone 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki Ariko kuti kumusiki Anofambisa manamba Ukamuona unogona kuzviramba Zvatanga Ekwake vanomutemba Nekuti fishi vamwe vese matemba Kusengeza 3. Opposite rank Endai kuseri ndo paanenge ari Uyai mese Kana muchida kubatsirwa asi chinhu chekutanga mari 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki Chimanya umuone winefoni irisiki 2017 ati atori michiki Zvino zvake zvakachena kunge zvawachwa nechiki Ipapo kwete zvekunzi 1 week Anotengesa zvese nekugadzira mafoni Zvaanoita vakawanda vazvigoni Kana uchifunga kuti hachisi chokwadi Manya pasengesa 3 umuone 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki Ariko kuti kumusiki Anofambisa manamba Ukamuona unogona kuzviramba Zvatanga Ekwake vanomutemba Nekuti fishi vamwe vese matemba Kusengeza 3. Opposite rank Endai kuseri ndo paanenge ari Uyai mese Kana muchida kubatsirwa asi chinhu chekutanga mari 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki 1. Agadzire feki 2. Ashandise laki 3. Munhu wacho hasi wiki Kozoti 4. Mpana wechidiki Munhu wacho ndi DJ Mavedi Gapti 1B Marange Keda Ukonya Remi Pazengeza 2. Madzibaba Mukai Pazengeza 2. Downtown we run At like fire me burn Jatanga Uchida DJ Mavedi Phone 0771 167 532 Again 0771 167 532 Mawindi to the fullest Hustle for more record.